Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa ichi chirongwa chatinokupakurirai Secrets and Confessions. Tichaisa links mu comment section whereby we are asking for your subscription to those channels. Regai tibva taverenga confessions atinawo. Hanzi makadi mukomanashi, inini ndiri murume ane 29 years. Ndakaroora uye ndine vana vangu vaviri nemumwe mwana wangu wemusango, kureva kuti vana vangu vose 3. Nyaya yangu yakadai, ndakaita mukana wokukurumidza wokuita mari ndichiri mudiki, ndikabva ndatanga ka small business ke car sales. Ndaitengesa hangu motikari dzangu paFacebook. Pakutanga ndaiita nemudzimai wangu ari iye aiti kana ndikatengesa motikari aibva achengeta maprofits kusvika takura mubusiness iro riri. Ndakazotovhura a big car sale yainge yotoverengwa munharaunda matinogara. Ndakazoona kuti level randainge ndava zvainge zvava kuda kuti ndinge ndichifambawo nemukadzi anogeza nemukaka, because wekumba aisasuta level randainge ndava. Sometimes taikwanisa kuenda out nemafriends, apa ndaibva ndaona kuti mukadzi wangu kunyangwe ndikamushongedza sei but iye low class. Tainge takangosanganawo mukutambura, ende kumutora kwandainge ndakamuita, it was because at that time I didn't have a choice. Musikana wandaida chaiye aindiramba nekuda kwenhamo. Saka ndakabva ndaona kuti mukadzi uyu kuti ndimurambe, sezvo iye ari iye akabva neni kumashure kwese uku ndinenge ndamuitira utsinye, ndakangozviudza kuti achangovawo mukadzi wezita wekungogara pamba. Inini ndobva ndangotsvakawo a side chick. Mukutaura ndakazotaura neimwe shamwari yangu uyu anoitawo zvekutengesa motikari but iye anongodhila nema luxury cars. Akabva ati anokwanisa kundirongera kamuzukuru kake kachangobva kuuniversity. Pandakasangana nebhebi iri ndakaona kuti iri ndino rinonzi bhebi manyama, kabhebi katelugu. Unonzwa kuti apa ndine mukadzi. Ndakabva ndatanga kusaenda kumba kune mhuri yangu nekuti ndainge ndava kunakirwa nerudo rwaside chick. Aindiita zvimwe zvinhu zvekuti I never thought kuti mukadzi anokwanisa kuperforma mastaira akadaro. Mwana uyu akabva ati she wants to move out of her house. Ndikabva ndati ndinokwanisa kukulojera. Iye akabva ati no, don't worry, I'll take care of all my bills. Ndakabva ndaona kuti apa ndainge ndapinda machena, because kumba kunobva mwanasikana uyo vanhu vane mari dzake. Akabva atsvaka imba. Iniwo ndakabva ndamuudza kuti I am man enough, I can take care of you, but tainge tichingoita yedu half. Ndakapedzisira ndazodzinga mukomana aiona nezvekuti motikari dzapinda dzatengeswa here. Musikana uyu akabva andiudza kuti iye ainge abatira pamuviri. Ndakabva ndamuemployawo pacar sales, because ndainge ndichizviudza kuti kana kuri kunzi ndikazofa handidi kuti mwana wangu nemukadzi wangu uyu asari achitambura. So I wanted to teach her kuti zvinofambiswa sei zvekutenga uchitengesa motikari. Ndakabva ndatanga kumudzidzisa business riya, but chaindirwadza ndechekuti aiti mwedzi uno kana akati ndabatira pamuviri, after 2 months aizongouya akazara ropa muzvidya, obva kurakidza kuti ndaita miscarriage. Ndaichema kuburitsa misodzi, because my dream was that inini nemusikana uyu tinge tichiita mwana tose, because I told myself kuti kana akangondizvarira chete it means kuti hakusisina kwaachaenda, because I wanted to have some sort of a control over her. Ndaizviudza kuti kana tikangogara taita mwana, kana kuri kunzi akazonyengerwa neumwe murume anombotanga afunga kaviri tisati tarambana, but zvekuiti tiite mwana zvakabva zvaramba zvachose. Aingoramba achingoita miscarriages. Saka ipapo handizivi kuti dzainge dziri nhumbu dzechokwadi here kana kuti munhu zvake aingondinyepera, because I was in love with her. Ndaibheliva zvese zvaaindiudza. Pandakatanga kusimbirira nyaya yekuti now that you are pregnant handei kusikani, iye aingotsika. Mumwe musi akabva angondiudza kuti ari kuenda kune mamwe masowe. Akaenda ikoko ndokuzodzoka achindiudza kuti ndasvika ikoko ndikapiwa tsanangudzo dzekuti amai guru ndivo vari kukonzeresa kuti ndirambe ndichingoita miscarriages, and I don't even believe it kuti ndakangobvumirana nazvo without even questioning her kuti evidence yacho ndeipi. Apa tainge taplana kuti taifanira kuzoenda kune imwe sikani. Munoziva mukomanashi, no matter how clever you think you are, but panhau dzerudo kana munhu akafunga kukuitisa anokuitisa, and you won't even notice kuti pana pandiri kutoitwa benzi, because takatoenda kune vamwe doctor varimo muHarare tikabva tatobhadhara mari dzose dzaidiwa dzemascans neconsultation. Takamirira kuatendwa nadoctor paya. Her oldest
the sister then WhatsApped me vakabva vati pamnini I want to speak with you izvezvi, it is an emergency. Ndakavafonera paya vakabva vati ko pamnini muri kuzvifambisa sei imimi nemhuri yenyu, kasi amainini havana kukuudzai here zvatakaenda tikanoudzwa kumasowe? Ndikati no, hapana kana zvizhinji zvavakandiudza zvikanzi mudzimai wenyu akanzi haafaniri kunge achienda kuchipatara mimba yake isati yatsigiswa. Madzimai vakati mimba iyoyo kana mukangoita izvozvi zvamuroda kuita inokwanisa kubva, taurai navo panhamba idzi. Ndakabva ndatumirwa nhamba dzamadzimai vaya. Madzimai vaya ndichitaura navo, ivo handizivi kuti vainge vabhadharwa here kana kuti kudii, because vakabva vangotaura the same statement. Vakabva vati musaitisa mudzimai wenyu scan, tangai masvika kuno. So I had to cancel the appointment. Ndokubva tabuda paya, but takati tingonopinda motikari, musikana wangu uyu akabva atanga kucomplain achiti ndiri kunzwa kuchekwa pazasi peguvhu, achiti guvhu rangu ndiri kunzwa sekunge riri kudhonzerwa mukati. Ndokubva ndafonera amai guru. Amai guru vakabva vati chiregedzai kuenda naye kumba, uyai naye straight kuno, sezvo ari munhu ari pregnant, maybe anokwanisa kuzoita macomplications apa imi maybe hamuna chamunenge muchiziva. So we drove tikabva taenda kumba kwaamai guru. Tichisvika kuya takangoti garei, ndokubva vati iyi situation iri panapa regai tiite zvekufonera mama, kana mama vakauya ndo vanokwanisa kuzoziva zvekuita. And mai guru vakabva vati manje mimi pamunini, sezvo muri munhu wekuti hamusati maroora kana kubvisa any cent, kuti muchisangana namama panapa maybe mama unokwanisa kuzoya nadhedhi, because ivo mama havagone kudrive, vanotouya nadhedhi. Saka kuti muzosangana nadhedhi musati mabvisa kana cent hazvizoiti. Imi muchiendai kumba, ndichange ndichikupai maupdates. Ndakaenda kumba, but mukomanashi I was so stressed. Musiwo ndakapfugama pasi ndikanamata ndikati Mwari, kana zvichibvira zvazvo dai mangochengetedza mwana uyu ndakwanisa kumubatawo mumaoko angu. Ndakasvika pakusvima misodzi, so ndakapfugama, but ndakazosenderwa message namai guru vachiti kuno situation iri very bad, mama vati tinofanira kutoenda naye kuchipatara, because ivo vari kususpecta kuti maybe itori miscarriage iri kuitika. Ndakava kuziva kuti okay, ngatisanganei kuchipatara kwacho, but vakabva vati pamunini hamuzivi kuti yamuroda kutoita imhosva here, hazviite kuti musangane nevabereki vemunhu wamakamitisa musina kana senti ramabvisa. Ndichakupai maupdates kana tava kuchipatara. According to mashoko andakazoudzwa namai guru, hanzi vakabuda vari vose, baba naamai nemusikana wangu naamai guru nabamukuru, ndokubva vaenda kuprivate clinic. Saka zvakabva zvanzi musikana wangu anofanira kuzosukwa chibereko, ende zvinhu izvozvo zvakaitwa that same day. Ndakazomirira kuti iye arikave ndokuzoenda ndikanomutora, but apa ndainge ndazotsamwa because ndaifidwa mashoko both naamai guru nemusikana wangu kuti mukadzi wangu wekutanga ndiye ainge achikonzeresa zvinhu zvose izvi, because ainge ava kuziva kuti ndiri kudanana nemusikana uyu. Vaitombondiudza kuti it means kuti mukadzi wangu uyu ainge akauya pacastles akanokora tsoka dzemusikana uyu, that is the reason why achiramba achingoita miscarriages. Saka out of anger ndakabva ndabuda mumba ndikaenda kumukadzi wangu uya, ndokubva ndasvika ndikamuudza kuti nezvako handichadi, kana uchida gopuro rako iri. Iye akandiudza kuti hazviite kuti undipe gopuro tingori 2, enda kumusha kwedu, but akanzwisisa kuti ndainge ndava kusatomboda nezvake. Ndakatora sefa iyi yainge ichigara kumba ikoko. Sometimes musefa imomo maikwanisa kuita mari inosvika even kuma 50,000 US, because I trusted her. But after this incident ndakabva ndamuudza kuti kana uchindiitira uroyi hwekuparadza ropa rangu, what more will you do kumari yangu? Saka ndiri kuda sefa nemari yangu, ende iwewe neni tatogumisidzira ipapapa, tichangosangana pavana kana vazokura. Ndokubva ndabuda ndikaenda. Takaspenda almost I think gore rose ini ndisikataudzane nemudzimai wangu. Ndakazongonzwawo kuti ainge akasimuka akaenda kuSouth Africa. I never even bothered kuti ndinge ndichitsvaka nezvake, kunyange vana vainge vatobuda pamoyo pangu, because ndaingozviudza kuti amai vavo ndivo vakakonzeresa miscarriages pamunhu wandaidisisa. Ndakabva ndazvidistance myself kubva kuhama dzangu, because ivo vainge vachida mukadzi wangu uyu wekutanga, but inini ndainge ndava kunzwa kuti moyo wangu wainge wasviba, ndaisada kunzwa kana anything about her. Ndakabva ndava close kuhama dzemukadzi uyu, especially kuna amai guru nabamukuru. Mukomanashi now 4 years down the line, I don't have anything to show for it. Ndinorwadziwa nekuti kune vamwe vanhu vandakatangirana navo mubusiness iro riri rekutengesa motikari, but vamwe vatori nedzimba 2, but yet inini ndichiri kungoloja. Upenyu hwandava kurarama ndeuya hwekungokiya. Zvinhu izvi zvava kukonzeresa kuti inini nemukadzi wangu munyowani uyu tisawirirana mumba, because tainge takajaira kuti most of the nights we don't cook, we just go out and we eat kuma restaurant
restaurants. Now iye ari kuti lifestyle yandava kumuraramisa, she doesn't deserve to live upenyu hwekutamburira, because kumba kwavo akabva ati havatombotamburi zvekudaro. Akabva angotora bhegi rake ndokubva abuda akaenda. Ndakashaya kana simba rekumurambidza, because pandakada kubata bhegi rake akabva ati, iwewe ndiwe ani uri kuda kundirambidza kudzokera kumba kwedu? Une kana senti here rawakanopa vabereki vangu? Ndakabva ndaona kuti apa ndainge ndashandiswa to the last. Nguva yese iyi, whenever I'll try kuti ngatibotora mari iyi tiende tinoroora, aibva ati mari yacho yauri kuda kuendesa ishoma, wadi wawedzera. Kuti ndiwedzere mari, iye ndiye munhu wacho aibata mari dzacho, aibva kuudza kuti tine mamwe maplans atiri kufanira kunge tichishandisa pamari iyi. Ndakatomboda kuendesa 300 US through sekuru vangu vanobva kusaidi rekwamama, but iye akaramba akati mari iyoyo ishoma. Do you think kuti baba vangu vangatambira 300 US? Ndikatomuudza kuti this thing yekunobvisa tsvakirai kuno akusi kuroora, but kungozivisa kuti mwana wenyu ndisu tinaye. But akaramba. Kubva ipapo sekuru vakabva varamwa, and also vakaudza vamwe vanhu veukama. Saka I had no one wekuti kunyangwe ndaibata mari ndaikwanisa kuzotumira, because munhu wese aingoti mukomana zvinhu zvako ita wega, uchazotitsvaka kana wazoomerwa neupenyu. Nawo mukoma ndigere mumba ndiri ndega, I don't have anyone to talk to. Mari chaiyo handina. Mudzimai wangu ari kuSouth Africa, namba dzake ndinadzo, but I'm even afraid kuti ndimutange because of the pain that she went through. Ndakatora business rainge riri successful, ndikabva ndarirana to the ground, ndikamusafisa kusvika iye azoenda kunotsvaka basa kuSouth Africa. Please ndibatsireiwo hama, ndopafambisawo sei? Ndakambozama kuti ndiende kunokumbira ruregerero kumba kwemusikana wangu, but baba vake vakabuda panze pegate ndokubva vandibvunza kuti iwewe ndiwe ani pano uri kutsvaka mwana wangu? Ndinokuziva here? But yet all along they knew kuti ndini ndainge ndigere nemwanasikana wavo. When things were okay, I even reached a point whereby ndaitotaura namama vake pafone, but now vakandiudza kuti stop harassing our daughter, because ukaramba uchinetsana nemwana wedu tinokuendera kumapurisa tikakusungisa, hatikuzivi, hausi mukwasha wedu. Saka stop this what you are doing. Inini womukomanashi wekuturira nhamo dzangu anditomborina. Kuramba ndichidzokera kumba kwavo, it is because of the pain yekuda munhu obva angosiya akudhamba kana life yako yava kusafamba. Please advise me ndisati ndapfudza upenyu hwangu. Upenyu mutoro, iyo ndo nyaya yatakatumirwa na mukoma vedu ava. Please let us try to cancel them in the comment section. Vasadarikidza upenyu hwavo. Rikaiti vataenda panyedu inotevera. Hanzi hello mukoma nashi, can you please hide my identity? I have a confession. Ndiri musikana ane 24 years. What happened is that ini ndinoenda kuchurch izo dzidzi dzemaprofet. We are based outside of Zimbabwe. Now kuchurch ukwabva kwaita a project iyi yainge ichidiwa vasikana nevakomana chete, and I was part of this team. Zvadaro ndakabva ndaita mhanza yekuva a team leader of our group. Zvinhu izvi zvakabva zvakonzeresa kuti ndive close to the men of God, because ndainge ndiri also a member ye-hosting team. So kunyika kuno kwatiri, we used to travel all over the country, because vaigara vari guest speaker kumachurches kwakasiyana siyana. We will make sure kuti pese pavanoenda somewhere, inini I was part of the team, and you used to give me comments like, your hair looks good, you're so beautiful, unogona kunyazopfeka zvinhu zviri trending and the likes. Zvinhu izvi zvakakonzeresa kuti ndizodevelopa my feelings kwavari, but I always prayed about it kuti this is a sin, I cannot fall in love with the man of God. Saka I'll just pretend sekunge ndaisanzwa ma-comments avo, but that feeling yekuti ndinovada yakangoramba ichingowedzera mumwoyo mangu. Takazosvika pakudanana, but it took quite a while, because ivo vaipretenda as if he did not notice kuti I was making some movements towards him. Munhu wekuti ainde manipulate kuti inini ndiite sekunge ndini ndakatanga kuvada. After tadanana ndakazongofind out kuti already vaitondida. Takadanana kwenguva refu. Dambudziko rava pamukomana nderekuti even though nanhasi tichidanana, I can see kuti vamwe vezera rangu vari kuroorwa, vari kuchata, vari kuita vana, but
even every time when I mention the thing yekuti ndava kufunga kuti I must get married, whenever I mention that issue vanobva vaita hasha. He doesn't want to hear anything about me ndichidanana nomwe mukomana. Vanonditira rimwe jealousy risingaiti. Sometimes even if kana ndiri pa WhatsApp vanokudza kuti ita screenshot izvezvi uri kutaura nani. He monitors my movements, but issue iri kundirwadza ndeyekuti ivo vari kundiudza kuti ndimirire, very soon I am going to divorce my wife. Mukoma, zviriko here izvozvo zvekuti munhu he will divorce his wife yet he is a pastor? Is there any hope for me? Kunyangwe zvikanzi vazodivorceana nemukadzi wavo, will our marriage be legal? The other issue inondirwadza ndeyekuti whenever patinosangana having sex, ivo vanomeka sure kuti vanoproduce outside. Kana vakaita mistake vakaita come inside of me, vanobva vati unofanira kunwa morning after pills. Chimwe chinhu chiri kundityisa ndechekuti I've been using this after pills for quite a long time, because maybe per week vanokwanisa kuita sex neni 3 or 4 times, then each and every morning vanokuudza kuti just to be safe inwa periods iroro. And ivo ndakambovaudza kuti maybe zvinhu izvi zvinokwanisa kuzondipa maside effects later on. Ivo vakati hapana kana maside effects aripo, so I'm just scared kuti mapirits awa andiri kuramba ndichingonwa maybe anokwanisa kuzondikanganisa. Pa issue yemacondom, ivo vakati he is not used to wearing condoms, saka havatombodi kutomboripfeka zvachose, vanotongoda kutongorara newo without any protection. Yet kana vakatadza kuzvicontrola vakapedzera mukati mako, vanobva vakublema kuti why waramba wakandibatirira. I once suggested this thing yekuti handei ndinoiswa family planning, but vakabva vati nyange mukadzi wavo hatomborina family planning, you will never allow me kuti ndiise family planning because family planning hanzi inoblocka matubes evana. Mukoma, as we speak right now, ndatongovawo munhu wekuti ndaungorarama without any happiness, because handitombozivi kuti direction yerelationship iyi iri kumboenda kupi ichibva kupi. Please help me out by posting my story, maybe ndinokwanisa kuzobatsirikana mucomment section. Ndo nyaya yatatumirwa nemwanasikana uyo. Vedare zviri kuitika munyika zvakangooma hazvo. Rekai tibva taenda panyedo inotevera. Hanzi makadii mukomanashi, ininiwo ndauyawo pano ndichida kureurura zvakaitika pakati pangu nemuroora wangu. Inini nemuroora wangu tainge tiri musame class. Hanzvadzi yangu payakazobva kuHarare ndokubva yasarudza kuti yainge ichida kuzoroora musikana iyeye aiva classmate yangu, ende tainge takamakana zvisingaite because pakamboitika imwe incident yekuti tainge twarwira mukomana iyeye ndiye akazova murume wangu. Saka ndakaona kuti zvainge zvisingaiti kuti munhu wandakambonetsana naye nekuda kwoumwe mukomana obva atorwa nehanzvadzi yangu kuti tigare naye pamusha pedu. Worst of all, mukomana wacho watainge takarwira akabva aenda akanomitisa umwe musikana. At that same time neniwo ndainge ndabatira nhumbu yemukomana iyeye, but akabva aramba inini akabvuma kutizirwa neumwe musikana. Zvinhu izvi zvakabva zvazokonzeresa kuti godo rangu kumuroora wangu ribva ranyanyisa, because ndainge ndava kuzviudza kuti why inini ndakatadza kuroorwa yet munhu uyu akabva angoroorwa tichangobva kuchikoro. Ndakazama pose pandaigona napo kuti musikana uyu ange achirambana nehanzvadzi yangu, but zvakaramba. Mukomana wangu uya ainge amitisa umwe musikana, mwana wacho akati achingozvarwa ndokubva afa. Saka akabva atanga kufambira nyaya dzekuti inini naye tinge tichidzokerana. Saka pane umwe musi wandainge ndisipo, ndakazosvika mukomana uyu akagara pasi, but ainge achitaurana nemuroora wangu. Zvinhu izvozvo zvakandirwadza, ndikabva ndatanga kufunga kuti saka vanhu ava kana kuri kunzi ndikadzokerana nemukomana wangu bheki, ko vakazotanga kudanana futi, ndipo pandakazopindwa nemweya wekuti ndinge ndichiba chipfeko chake, ndikabva ndaenda chikanogadzirwa. Panguva yacho ndainge ndichingoriwo mwana mudiki, ndaisaziva maeffects ezvinhu zvandainge ndichiita, because ini ndakangopindwa negodo rekuti mukomana wangu ndamuona achitaura nemusikana uyu apa vakambodanana kumashure. Saka ndakabva ndangoita zvinhu izvi ndisina kana kumbofunga. Paakashaya chipfeko chake chemukati mukoma, ndini ndakatomubatsira kuchitsvaka, but ndaitoziva kuti ndainge ndachitora kudhara chikaenda chikanosungwa. Munhu akandibatsira iye akandiudza kuti kusunga kwatainge tichita chipfeko chake chemukati tainge tichitosunga mbereko yake, ende muroora wangu akangoita mwana wake 1 iyeye musikana. Haana kuzombokwanisa kuita mumwe mwana zvekare kusvika bhudhi vazowana umwe mukadzi. After mukoma vafunga zvekuita barika,
Ndika amai guru vakazongotanga kurwara, but havana kana kumborwara zvakaenda kure ndokubva vashayika. Pavakashayika ini ndakabva ndatora mwana wavo uyu musikana, nanhasi ndini ndigere naye. Tichitaura kudai so mwana uyu musikana ane 14 years, but dzimwe nguva mukoma ndinoti kana ndakamutarisa ndinobva ndatanga kufunga zvose zvandakaitira amai vake vachiri vapenyu. Ndinombofunga kumuudza because mukoma pavakaita barika vaitotuka muroora wangu vachiti hanzvadzi yangu yainge iri right, yakazviona kudhara kuti iwewe hauzvare, shuwa ungangouya pano kuzodyira sadza mwana musikana, unofungidzira kuti ndikafa ndisina mwana mukomana. Saka mashoko iwawo anondirwadza kana ndikatanga kubatanidza kuti ndini ndainge ndatora chipfeko chemuroora wangu ndikaenda ndikanosunga mbereko yake akazotadza kuita umwe mwana zvekare. But mukoma kuti nditaure mashoko awa, zvimwe zvinhu hazvitauriki zvachose, nekuti ini nehanzvadzi yangu tiri buda ndibudewo, tinoita kuwirirana zvisingaiti, zvekuti chokwadi ichi chikabuda pachena angarwadziwa zvisingaiti. Kana mukaposta please notify me, titevererewo mamwe macomments evamwe. Zvimwe zvinhu mukoma tinotoita nekusaziva, tinotoita tiri muhasha chaimo, tisingazivi kuti mangwana zvinozotokonzeresa matambudziko akawanda. Vadiwa vateereri, iyo ndo message yatakatumirwa navatete. Zvakangooma hazvo. Awa ndo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo. Tichadzoka zvekare neimwe episode.